Rega kufamba, rega kufamba, rega kufamba iwe iwe. Rega kufamba, rega kufamba, rega kufamba. Rega kufamba, rega kufamba, rega kufamba iwe iwe. Rega kufamba, rega kufamba, rega kufamba. Makadii? Alhamdulillah, ndiri right. Kaya muli bwanji? Aiwa, tiripo isu. Vari sei vazukuru? Ah, vazukuru ndaamenewa ari kusvika ava. Handiti ka? Shuwa, shuwa. Tinotenda. Zvino zvatave panguva yeChristmas, munenge muri pabasa here, sekuru? Ya, pabasa, tiri kushandira vazukuru. Eh, chandoziva, kumatare tinongoramba tichingobatsira vazukuru, hativhe pamabasa. Saka holiday tiripo nokuti vazukuru ndio nguva dzavawana dzekufamba, vapiwa manguva yekuzorora, Ndizvozvo. kupemberera holiday yavo. Saka isusu vazukuru ndo paanochema nematambudziko, so achema nematambudziko tinoatambira. Saka isusu tiripo. Vangachinjani vazukuru, but mzima uchinjani. Saka mzima uchinjani, haisi overalls. So tiripo pamatare. Handiti ka? Panapa. Aiwa, tinotenda, sekuru. Tiri kuona nhasi, sekuru, mune muzukuru wenyu ari muno mudare. Yakamira sei nhau yemuzukuru wenyu, sekuru? Nhau yemuzukuru wangu ndi inhau hombe yemumhuri mawo. Saka auya pano, ndakamubatsira musikana. Nhau yekusaroorwa, kushandisiwa nezvemumhuri. Zvamumhuri zvashupa kutaura shuwa, wallahi zashupa. Saka auya panapa muzukuru, ataura kuti nesaizi yake imba haisi kuwanika, kushandisiwa. Tiri kutaura kushandisiwa kwakuti kunenge uchiitika shiriki mumhuri, vanhu vachitsvaga, vanhu vachingonzvengana nzvengana. So ndiye ndakamutaurira muzukuru kuti aiwa, kuti iwewe basa rako, zvinhu zvako kuwanike paimba, unofanira kuuya nevabereki vako, amai vako nababa vako. Varipo? Zikanzi shuwa, mai nababa varipo. Ndiye ndagara naye muzukuru, taita basa rese, ndamubatsira, asi kumba kwavo kwaita kutauzana neurwere wehama yake. Akati, "Sekuru, ndinouya neurwere." Ndiye urwere iwoyo ndaubatsira, ndakati, "Aiwa, dzokai naabereki." So amai nababa auya nawo. Ndiye muzukuru wangu uyu. Kutaura kuuya kwanasi, kana auya naabereki wake, ndaini ndikamuona, nokuti zvandakamuudza kuti auya naabereki wake, kureva kuti iye nasi anouya muno maita kuti, "Sekuru, ndaa naabereki wangu." Saka ataura kuti iye nezuro andiudza muzukuru kuti, "Sekuru, musikana uye uye atari kuuya naabereki wake, plus urwere wemusikana uye hausi kupola." Ndiye ndikati auye wese, amai nababa. Saka kutaura kuno iye achataura kuti ababa wake namai wake auya nawo shuwa here. Ndiye akauya nawo amai nababa wake, nditaure nawo shuwa. But shiriki, umambala unoitika mumhuri maabereki, ndiye une muzukuru wangu. Handiti. Shuwa. Regai tinzwe kubva kune muzukuru. Makadii, vanzvadzi? Tiripo, makadii zvenyu? Dambudziko rakusvitsai pano pasekuru Achapola nderechii? Pano dambudziko randivinza nderekuti ndavaka dzimba, dzimba hadzisi kumira. Vana vangozara mitupo yakasiyana. Ndine vana 4, vana ava vane marudzi akasiyana. Saka sekuru akanditi izvoni, "Uyai nevabereki venyu." Ndikati zvakanaka, ini ndikauya navo vabereki, asi dambudziko ranetsa ndiroro riri kutaurwa nasekuru. Munin'ina wangu ndiye abatwa neurwere zvakasimba. Musati mauya kuno kwasekuru, maimbofambawo here kumwe kwamaimbotsvaga dambudziko riri mumhuri menyu? Hongu, ndaimbotsvaga, chingonzwa kuti baba vangu ndo mambara vakabata sezvikutaurwa nasekuru. Maenda imimi kwamunenge maenda, munonzwa kuti baba ndo vakabata. Maienda here kuvabereki munotaura navo kuti toita sei apa? Ndaivaudza, asi baba vairamba, vakati izvoni kuti zvibude pachena, inini ndinofanira kusvika nzvimbo yasekuru iyo, ndinzwe kuti umambara hwangu hwandiri kukuitirai vana wangu inini ndeupi, nokuti izvozvi toti uyu musikana uyu ndiye anga ari kumurume, izvozvi aunzwa nemurume nekurwara. Hanzvadzi yangu haino mukadzi, iri kungonwa doro, basa ndiri kuenda kumakasa. Saka zvaari kuita zvinooneka hapana. Vamwe two vari kumberi wakapera kufa, inini ndini wekutanga paizvinizvi. Ndikuti kwamaimboenda, handiti hamuna kutanga kuuya pano pasekuru Achapola? Hongu. Maimboenda kumwe? Hongu. Vaibatwa futi vari baba zvakare? Ndizvozvo. Ko vaiti kana vavabata, dambudziko racho vaiti rinofanira kupedzwa sei kwamaimboenda ikoko? Waiti baba ava vanofanirwa kusarenda zvinhu zvavainazvo, asi baba ava vairamba kusarenda zvinhu izvozvo. Saka vaiti muri kunyeberwa kumaprofita, ndokwataienda. Saka patakazoudzwa kuti endai kwasekuru, ndikauya kuno kwasekuru, sekuru vakanditaurira dare iroro. Saka sekuru vane zvavakandipawo zvekuti baba ivo vabvume kuzouya chii kunoku. Ndosaka nhasi ndiripo panapa nevabereki. Shoko rekuti kuna sekuru Achapola vari kubatsira vazukuru makarinzwa kupi imimi? Takarinzwa nevamwe vakangotiudzawo neparedhiyo, kungonzwa kuti kuna sekuru variko kuGlen Norah, endai munobatsirwa. Ndokuuya, ndakauya ndiri ndega. Handiti saka nhasi vabereki venyu mauya navo? Hongu, ndauya navo. Handiti ka, aiwa, tinotenda. Hongu sekuru, muzukuru ataura hanzi vabereki varipo. Sure, chabwino. Ngati alipo auza angene tiyanjane, tipangane. Ngati afuna kukhululukira wana kana achida kuregerera wana, ataure timuregerere, asi akachita makani naro kutulaya, nokuti munoona zinoitika pachembere fanike izi zviri kuita machiripiti yokuti vanoziva kuti isusu tinogona, asi vanotesta vanhu vanobasira. Vanhu vanobasira vari kubuda vese ava vari kubasira, asi amambala fanike so chonchi etika. Munoona musikana uyu vamupa mzimu, mwana anowana mzimu asina murume bwino eti, hadzisi right. Mwana anofemba bute foja so munhu eti, murume hahana eti, saka zviri kubasira chii? Wo auya kuuza baba ati siyasa chechi, ngatiteze kumusha. Kumusha kwacho ari kutezera mwana akupota bute, but chikwati hapana. Apedza arume 4 iyayi shiriki ma. Ndokusaka ndichitaura kuti vakuru vakuru ava vanenge vabata zvavabata mubobobo kulima, so zvinhu zvine zvakunetsa, zashungurudza vana. So kutaura kwaari kuita kuti munin'ina wake ari kurwara aripo, iye ndiye mukuru bhuti wake, kutaura kwaari kuita izvozvo. So kana auya namai wake nababa wake mushe ndava, kana baba vakuda kubasirika vanotaura eti, vakataura kuti sekuru ndoda kubasirika, zvinhu izvi ndoda kusurrender, anotaura. But akakanirira nazo, indiite sei manje? Walambirira nazo, ndiite sei? Handikwanise kupinda mumwoyo momuntu kuvalula muntu iyai, koma tiita zimene tikwanisa zvatakatumira kuti tigarire pano, zvatikuti akuti tipedze matambudziko evanhu pano. So ndiyo nyaya yacho. Kana munhu akati ndikurwara, vana vauya nematambudziko, haana kuya kuti tikubata baba uroyi iyai, auya nematambudziko kuti tiri kurwara. So iyo baba vaziva kuti nini ndi mwana wangu akurwara, ndava yangu. Anofanira kuti ndikuregererei, oenda kupepetera zvinhu zvake kuti siyai wana. Okay. Vanoenda kuchechi here ana baba? Avaende kuchechi. Handiti? Hongu. Aiwa, tinotenda. Regai vauye sekuru vapedze dare racho. Bismillah. Mupenekene yakatarisa uku, asatarisa uku, suwa agone usu akatarisa uku. Anotarisa sone. Kamunyatsura anozokachidzwa. Ya, chitori bwino. Azukulu kana ntansi. Bwana iko kukara. Yeah. Bwanji mbuya ndasekuru. Ya. Hanzi muri right here? Chabwino. Makwira kwaona akachapola. Hanzi masvika kwaAchapola. Ya, tauya nemurwere. Mwana wandani amene? Mwana wa Amai, No. mwana ndiwa Ndiwangu. konkomana. Ndiwangu. Chabwino. Na uyu, uyu ndiye mkulu eh? Ati chiyani sopa? Hanzi Mauya naye kuno. Hanzi mauya naye kuno. Bambo. Ya, uyu ndiye atanga kuuya pakutanga, akata ande. Tafunga tibvunza kuti zvakamira sei. Chabwino. Kuitwa nemwana uyu. Ndatanga kuuya kuno pakutanga. Ndatanga kuuya kuno kutanga. Tabva tanzwisina patadetesi nekurwara. Chabwino. Saka iwe uti bwanji mukomana? Hanzi kuti- Vabereki wako ava? Vabereki vako. Amene bambo uyu olimba mtima uyu. Baba wangu. Vakasimba mwoyo baba ava, vakarema mwoyo wavo. Watani iwe kuti ulekelere mwana bambo. Hanzi udiwo kuregerera Amai. mwana uyo. Misozi kumachululuka so chifukwa cha munthu uyu. Hanzi amai misodzi ikubuda nenyaya yababa kavo. Ndomuda ndiko mwana umarwarira ari kuita handisi kuziva apangarongoramba kuti ngatingofambe mwana uyo akauya pana kuti ngatingofambe pane kumudii akambotirambira saka takosvika pano. Iyayi munosimuliriwa timafuna Hanzi kuti munoma titandisane. mutemo yemuzukuru. Mamvera? Bambo. Baba. Bambo. Undimvera bwino. Ndine achapola tusopa. Hanzi ndini nonzi achapora mukundinzwisa zvakanaka. Tiri kukunzwai. Ehe. Musikana anoita sei? Aita bwanji kuti mwana apole. Hanzi Chifukwa iwe sunungura ndiwe mwana ka. Kusunungura. Masula vana ava. Hanzi sunungura vana ava. Uyu vuto, uyo udwala, uyo chani. Uyo dambudziko wekurwara uyo dambudziko chii? Ndikakuyang'ana so chochi, ndibe chimene uli nacho so. Hanzi ndakakutarisa so hauna kana chinobatika mumaoko. Ya, chokwadi ichocho handina chakubata, handina chandinacho, but muri kuti mimi ndakakonzeresa here kuti sunungura wati kusunungura kwokuita sei? Suluziziva iwe? Hanzi iwe hausuziziva. Suziziva? Unapita kuti? Hanzi wakaenda kupi? Hakuna. Iwe munomumvera. Hanzi munomuteerera zvakanaka. Sindinangokhala chabe. Ini muno handinangogara chete muno. Ndiponso ine sindingakulose chala chonchi. Handingakunange kuti iwe uri muroyi chete iwe. Wamvera? Upanzwisisa. Chabwino ngati kuti ine ndikukuuza kuti ndiwe mfiti. Iwe uli ndi chikwati. Iwe une musha here kana uchiti ndikunyembe? Handina sekuru. Ko uyu mnyamata uyu? Ko mukomana uyu? Handina kana basa chairo handina. Ya, uyu achita kwa kusakurora kwake ndiye ari kukonzeresa. Nichani? Anofamba famba, anodai dai, saka haazorori nekuti anomuona kuti sefambi. Uyu anodhakwa, anogara pabridge nguva dzese, saka anoona sebasa, haatsvaki basa, mahure hopo, ana hopo, saka ndizvo zvinokonzeresa, kwete kuti ndini. Bambo, mverani bwino. Hanzi teererai zvakanaka. Uyu ndi uyu. Amakhala mbridge eti. Vana vose khala siru. Handimi kuti anogara mubridge. Ko munthu akamagona ari kugonera ndi mamuna zikhala bwanji. Ko kana munhu achigara achirarwa nemurume wechikwambo mumashiripiti. Chihure chimenechi? Chihure here? Ndinga chiri chihure kunge kune munhu achi ndiani aunze chikwambo chocho. Kana pane chikwambo chinoita kuti ararwe nechikwambo ka, zvinoita kuti pane aunza chikwambo chocho kuti Koma uli ndi mwana. Bambo, cheni cheni chimene ndingakuuze chinthu chodzala, chimene chosakubisira eti. Chandinganyatsokuudzai chinhu chakakwana. Ukaleka wamasula vana pakana uyu ukaikha m'manda. Chifukwa Makarega kusunungura vana uyo mukumuvigawo. Vati habisiri nyaya tatafambira pano. Tafambira kuti nyaya yatafambira pano patinoda kuti mwana waone kurapa. Chimai kati ndini musunungura. Ya, timulapa bwanji iwe utamanga mtima wako. Kana pane zvamakaita baba imimi taurai. Taurai Taurai baba imimi. Izvozvi wairi wakafa. Vairi vakafa Tipere izvozvi. zvakare tisina chatinobata chipenyu. Nekuda kwenyu here? Taurai mudhara imimi. Hapana zvandinotaura. Ah, mudhara. Ndotaura kuti chii? Ndotaura kuti chii? Hayi. Iwe ari kutaura zvese zvekuti wakafa wati wati ndikuzwa Muno musimochita phokoso. Ndiri kukuuza kuti umasule vana ava. Hanzi chandikuudza ndoda kungoti vana vasunungure. Ndwasunungura chani ndichisina chandinacho. Mudhara kana pane zvakaita pamwe wakaida kuda kusimbisa musha kuti pamba pamusha patsige. Taura. Zvokusimbisa pamusha ka nekuti muri kurwara zvakatosiyana. Kusimbisa pamusha ka. Ingotaurai kana mushonga wamakambotora baba imimi. Pakuti chii? Pakuti chii? Kana makabata mushonga wenyu unoperekere pasi baba taura. Ah, mautonesa. Taurai tisunungurwe. No, mautonesa. Newe mudhara. Yes. Iya ikhala chonchi. Kuita sei? Bambo ava. Mudhara taurai. Kuita sei? Kuita sei? Muzvive. Ndatidzokai mugare pasi. No, handigari pasi because katatadza kuwirirana ka. Aiwa, garai pasi. Garai pasi. Ndogara seko pasi inini kuti tatadza kuwirirana ka. Baba garai pasi. Gara. Tatadza kuwirirana ka. Aiwa, baba garai pasi. Aiwa, aiwa. Garai pasi baba. Ndara ka. Aiwa. Aiwa, baba garai pasi. Tatadza kuwirirana ka. Ah ah, Eh. garai pasi baba. Garai pasi. Baba garai pasi. Kuita sei? Iwe kala pasi yeti. Kuita sei? Kugara pasi kuita sei? Tipangana. Bambo, tipangana pano. Eh. Ifike tigwirizane. Eh. Ngati ufiti umakhala kuti umakapitisa kumwamba. Eh. Ukalowa nawo. Hanzi kana uroyi ka munofana uroyi mukusvika kumakuva neuroyi uhu. Ngati mufuna kuti mufe nawo ufiti umenewu, mukafika kumwamba. Munosvika kumakuva nawo uroyi. Tsopano timuthandiza mwana chonchi ngati muli Hanzi manyama. tinobatsira mwana. Aiwa. Tiri aiwa aiwa. Aiwa. Taiona nyoyo. Tiona kanai. Aiwa. Aiwa kuona kapa changu pita nai. Atenta mabachi. Tiona pa changu pita. Iwe. Tiona kanai. Hauna ngozi. Baba hawana ngozi. Baba hawana ngozi. Iwe yana basa apa. Yana basa zinthu zikuswa. Hapana chinhu chakati. Khala pasi bambo. Hanzi garai pasi baba. Kutishungurudza. Kupera kuuraya vana vangu vakoroni. Vari kuita mbeu yogara pasi pebhiriji. Iwe, Awa. tenga basi musambike uyu. Khala pasi bambo, khala pasi. Muno simulamuliwa ndi inutu. Ungatishungurudza chokwadi. Ndareyo. Kuita zidumbu, kuita zidumbu nekushungurudza isusu. Ukaona tauya nekachingwa wofara. Gezai maoko baba. Tenga mchira musambike sasa amba uyu. Ufiti yopanda ntchito iyi. Imani kulira. Mzimene amafuna zimenezi. Bambo muno musimuyesewa. Hanzi munoma hamuyedzwe baba. Ah. No. Ima ndikuuze. Hanzi mira ndikuudze. Ndateerera. Wasati ndateerera. Eti. Mvera bwino. Hanzi teerera zvakanaka. Chimene wachita Zvawaita apa izvi. ngati ulupita kusing'anga sayesa vanthu. Hanzi kana uchienda kun'anga usaende uchida kuedza. Wamvera? Wanzo. Chimene chakhala kunyumba kwako ndichifuna ubwere nacho. Chauinacho kumba kwako ndikuda kuti udzoke nacho. Kana kuita nechimwe chiriko baba ka. Baba, Iya. Hanzi inini chimbonyarara. Ukaleka kubwera nacho, Ukarega kuya nacho. mwana uyu ukakwirira wekha. Mwana ukakwirira wekha. Ndasarenda. Ndimwe chete makagona kundiona. Uyeze muri muri baba. Wati mdara. Chokwadi ndinayo. Mune Zviriko veshuwa ndizo. mune chii? Imani ndiyakule. Hanzi mirai. Mimi nyararai. Mirai vataure ka. Chokwadi. Mubwere bambo ndi njoka imene ya. Hanzi ndoda kuti muuye nenyoka yamuinayo yekupota ichita vana kushandisa vana. Akasove chikwati chifukwa cha inu. Hanzi muda kuti vana Mkazi vashaye. wolimba chonchi. Mukadzi akasimba simba akasvika svika Anyamata ashaya. onse aliyang'ana. Baba ndina kukuudza here inini kuti ndikurota ndichiningirina ndichinanzwa nenyoka iyi. Makanditi chii? Nyoka iriko. Wese vasikana. Nyoka iriko. Makanditi chii baba imi? Vari kutaura. Nyoka iriko. Tinogara Kupi? Kupi? Iri kupi nyoka? Kunyumba. Muswere ndakati Ndekupi kumba? Pamurewa. Vapi mari yemunoenda ne. Baba, Unosana mari mbitana mari yakamba. Mari handina mari kana nemari handina handina isendi mari. Mari. Kuri apo mbachika mari. Bachira chora bvira bai. Ima. Ibhatika ibhatika nai. Ima. Hanzi mira. Saka baba tinoenda nei kwaMurewa? Toenda netsoka here baba? Hanzi ayo mirai, imi chimbomirai kutaura. Bambo. Baba. Khalani pamenepo. Garai ipapo. Iwe ima kulira ndiyambe titachita. Hanzi yo mimbomirai kuchema titange taita basa renyu. Tiyambe ta ta ta. Tanyarara sekuru. Alhamdulillah rabbil alamin. Batsirai mwana wangu. Oh, Allah. Oh, Allah. Zviri nane kuti tiite urombe hedu tiri wapenyu. Ndifuna mutenge mazi. Mukasambike bambo wa mzimu wawo ali nawo woipa. Totora mvura vanogeza. Chabwino. So pano sindinga chonchi uyu sindinabwera sanabwera kuti ndikalape iye. Haana Ndifuna kuuya lapa mwana wodwala. Haana kuuya Koma chifukwa cha makwani yake ndichifukwa chati ndimuonese. Mwamvera eti? Alright, sekuru. Chifukwa cha mthota zake zimene ndati ndimuonese kuti sapita papa komapo. Hanzi ndaida kukuonesa nekuuya kwawaita uchida kuedza uchipinda padhuwa apo. So pano ndafuna kuti uzindikire kuti ine ndine wamkulu. Hanzi ndaida kuti uzive kuti inini ndini mukuru. So pano nyumba ino silalamulirwa ndi iwe wolodza. Hanzi imba ino haingopindwa newewo uchida kuuya uchida kuedza muno So pano muno. ndakuonesa chifukwa chake ukakakamiza Wakaita nharo. zachitika pathupi lako nzazing'ono. Hanzi wakadaita nharo zvaitika izvi zvidiki izvi. Ndikatentha nyumba imene. Hanzi ndikuda unopisa imba yako chaiyo ine zvinhu zvako. Ndakuyembekezera kuti ubwerese mbobobo wako umene uli nawo. Hanzi Aiwa imimi. Andakukudzere Inofira pano nyoka iyoyo. Chimbomirai kutaura. Nyoka inofira pano. Inotera kumbasi. Tafadza. Tafadza. Ndivuto limeneli. Idambudziko iroro iri. Sindifuna chomera ndi inu pano. Hanzi handisida kuswerera nemi panapa. Chimene ndilifuna kuti ndichite tsopano Chandoda kuti tiite panapa. ndifuna kuti ndipase mankhwala mwana wodwala uyu. Ndikuda kurapa mwana ndimupe mushonga mwana akurwara. Sindingakalimbane ndi mfiti yopanda ntchito iyi. Handisida kunetsana uyu wobata mushonga uyu. Chokwadi sekuru. Ndamuwuza kuti azindikire koma iye sanazindikire. Ndamuudza kuti andinzwisise asi iye haana kunzwisisa pakutanga. Tsopano ndifuna kuti ndikuloleni bambo awachoke panja ndi akapeze mazi yosamba kunja kula asikana uko. Ah, Baba ava vafanira kuti vabude vanopiwa mvura yekugeza nevasikana panapa. Unazipeza kuti zinthu zolimba soncho. Makazviwana uko baba? Tanga tichingofamba famba baba mutingaona zvinotibasira. Chokubasira chichiyani? Munoziva vanhu varume so pamusha so ukamhanya mhanya kwature kwature inobatanidza kuti pamwe zvingangoita zviri nani. Ziri nani zachani? Zimene wapeza ziri nani ziri Hanzi manje ona zviri nani here zvinhu izvi wakabata. Pasi nani nekuti matoona zvese zvandinazo matoona zvese. But baba imimi mune Tafadza. Mbomira kana uchiona kuti ndikutaura neisheka kuti chokwadi kandi ndakutaura kuti chokwadi. Mbomira iwewe. Ndaro nekuti munozaka pamwe kana waita zvimwe kunotombokakata kakata kakata kuti pamwe zvingangoita nani. Alright, baba. Baba, Baba, mati munenge muchida kungotora kuti zvinhu zvifambe zvakanaka pamusha handiti makanotora kupi zvinhu izvi ende makanotora chikonzero chakaita kuti musumuke semurume kuenda pamakanotora changa chiri chechi. Okay, chikonzero chekuti ndiende kundotora chichochoka ndechekuti ndaona kuti pamusha panapa panomira zvakanaka ndinoda kuti ndidini ndito musimbise pamusha. Ehe, kusimbisa nekuti ndibudirirewo ndito zvinoita wangu kuita marori ndiye baba. Masikopiwa makasikopiwa mushonga kuti wamanzi unosikoushandisa chii? No, mushonga ndezvekuti ndakakushanda pana kuti unoshandisa kamuti kakadai kanyoka muti kakadai kanyoka nyoka ndiyo unotanga kudi usisina. Mira ehe makapiwa kari kamuti igore ripi iroro? It's 2019. Sekuru 2019 20 21 22 makore matatu aya chete ndoaita kuti vana venyu vasangane nedambudziko ravarosangana naro iri. Because nyoka ka. Haasi kunyeba Vari kunyeba makore inini ndine vana wangani baba. Wakafa wana wana wangani. Muri kunyeba baba. Baba muri kunyeba. Mirai mirai tange kwa mirai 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 tange. Handina kudzidza muno ndakadzidza kumusha kwangu saka handizive kuti right iwewo ndiwo Wadangu akafa, wadangu akafa, iyo ndiwo chitiko. Saka ndindakamuisa kuchikoro chitaura makore acho. Eh, pamaienda kuMozambiki baba muchiti mwanangu takagara pasi pemuhachi, mwanangu ndazoenda kuMozambiki ndadzoka, ndikati mamaenda kunodii, mukati ndandaenda kunoona kumusha. Ndikati Igore ripi? Anoda gore. 2001. Eh, Alright, okay. 2001. 2001 ndopa makaenda ndobva manopiwa mushonga uya nditi mainzi munoushandisa sei? Aiwa, ndikangova ndikuisa mumba chete ka. Aiwa, handisi kuti teerera zvandiri kuvhunza. Makapiwa mushonga nen'anga yakangoti enda unesa mumba. Wendesa mumba uno dzinosimuka dzega, saka kundobuda nyoka chiditanga. Alright, asati apa nyoka masvika mva maisa kumba, zvinhu zvenyu zvakatanga kuchinja here zvamanga mashuvira kuti muende? Zvakatombofamba, zvakatanga kudzika. Zvakambofamba. Pazvakatanga kudzika makazotanga kutsvaga here kuti chii chiri kuita zvinhu zvangu zvidzike? Ndakatombofamba apa nepapa but hapana chabuda. Kumaprofita ndepa vati kumang'anga macho ndakatomboenda but hapana chabuda. Vaiti chii kumang'anga iko? Aingoti aiwa, ndezvezinza, aiwa ndezvezinza, aya ndezvekwambo. Iva iwe. Baba wako wati wati. Isaru yaleso yofila iri urichite chisa. Hanzi jira tsvuku reretso riri kupi? Romaita mukoso ngati. Rawaisa muhuro. Riri kuti? Riri kupi? Riri kunyumba. Riri kumba. Ndolovhimisa. Nderovhimisa. Ndiye ndivhimisa iye. Uvhima chani? Unovhima chii? Aiwa, ndikafunga kuti nhasi da kutomboenda musango ndinopfeka icho ichochi, saka ndinoona kuti chingovhurika vhurika, saka dzee dzakazobhoroka nenyaya yekuti hapana chandanga ndichiona. Makapiwa nani jira iro? Ndakafana ikoko. Komati makangouya nekamudzi wanditi? Kamudzi kajira kanuti jira kamudzi kakuti jira iyo yakadai yanga isina kuti une temba nacho wetemba chiri kamutiko kako. Saka mushonga wangu wakasungirwa pajira reretso here? Mati? Mushonga wenyu wanga wakasungirwa pajira Nditi reretso? ndifamba nejira yauri kuziva inoita kuti mai vareke kuwasha, nditi ndakasungira paya paya. Airamba naro kuwacha. Alright, good. Ngatende kuna amai. Amai, ndimi muridzi wemurume. Tipei nhoroondo yemurume kwaaenda kana aikusiyai achinouya nezvinhu zvazoita kuti nhasi muuye pano pasekuru Achapola. Tokona yaari kutaura achidzamba dzamba. Eh, akatoenda kwaakaenda kuMozambique. Akauya nezvinhu Akasiya aoneka here ndakuenda kunotora izvozvo? Akati chii paanga kuenda? Kuoneka akangoti ndikuenda kuona hama yangu ikoko, haana kutaura chinhu. Ndikuenda kuona hama yangu ikoko. Tizongoona yakuuya nejira irori, jira ndiro ndandotoona. Jira riya anga ari kuti akanada kuenda kuvhima woti wochisunga uko. Airamba kuti ndiri wache jira iri. Kuri wacha ndandisibubata. Alright, Ndizvo. imi muchiona auya nejira makabvunza here kuti zvii zvauya mumba izvi? Kwazi ini ndikuda rekuvhima kuvhima. Nekuti kumusha kwedu kuti aiwa unoita basa rekuvhima nepfuti zviya izvi. Dai ndere nyama rekuvhima mwemba. Imi ndokuti handizvozvo. Ndikati ha, ndizvozvozvo baba. Semunhu anenge achidawo shuga, angada shuga nemajarini. Kondomudini yari murume. Chokwadi taidya tichiguta. Taidya tichiguta baba. Tichiguta. Zvino chashata ndicho chemwana wangu, wana kuti kupera kurwara uyu haana murume, uyu haana murume, uyu haana mukadzi, anogara pasi pebhiriji. Saka ndizviri kundinetsa izvo, saka amboramba kuti tiuye kuno uyu. Ehe, imimi maona vana vaviri vafa, uyo ari kuenda pamurume achidzoka, achienda pamurume achidzoka, uyu tafadzwawo pabhiriji haabvi. Samai makambozvifambira here? Timbobvisa baba pasaidi. Takambozvifambira. Makafamba naye? Waitaura, waitaura kuti ah. Maenda mega? Samaiwo, ehe, ndizvozvo. Ndaimboenda ndega. Kazi ah, babawa, ndikuona murume wenyu apa haana kumira mushe. Panoko akaenda koromba. Kuda kuti ndive ndimutaurire babawa manje abva akwidza voice sematauriro ari kuita. Ko ine ndodiniwo ndiri mukadzi? Ndizvozvo. Hapana chandinoita. Saka panhasi apa uyu vatanga akatanga kuuya musi uno musikana uyu achibva atotaura kuti uyai uyai kunoko, saka kuuya naye nhasi anga kutoramba kutoramba zvakuita. Anga achiramba, ndatobva zvihondo chaizvo. Kuramba, saka apo ha. Saka baba pamanga muchinzi uyai manga muchirambire? Ah, ndaramba kufumurwa. Maramba kufumurwa. Tanzo pamapinda muno musekuru vati sunungura vana ava, mukati handi pana chamunoziva? Eh, ndanga ndichiramba, ndiitira kuti pamunongotaura tichiende torapa mwana chete. Asi saorit upenyu hwekurasirwa nevana vaviri, upenyu huri kurarama nevana venyu ava. Ah, zvevana vaviri panga pasina nyaya yekuti vana vaviri chavanhu vakuriritira uyu nekuda kuti aende kubasa uyu aroro kuiti vanhu vaka. Mirai, mirai, ndoda kuti mupindure bvunzo ndoda kuvhunza. Ndiri kuti makarasikirwa nevana vaviri. Tafadzwa hapana chaanoita chinobatwa. Uyu mwana wenyu musikana ane vana 4 nevarume 4. Uyo ari kurwara. Imimi sababa urongwa hwenyu hwanga huri kuti muite sei? Urongwa ndewekuti nditi apa pari kurwara kuti tadzanyanya ndikatimbofamba. Asi muchiziva zvenyu kuti ndimi? Ayo, ndanga ndisingadzidzi, ndingoti anyoka yekuromba kuromba kapa uzi kuti ndizvi kukonzeresa. Alright. Unogona kuroyiwa ka pane zvinhu zvaunazvo kaumuzvizivi. Handizviziva ini. Unogona kuroyiwa. Ndakatonzwa nemi munofamba. Alright. Maenda mapi zvenyoka makazoziva rini kuti ndaane nyoka? Mari? Nyoka. Ndoona kawana ndikuchema chema nekuti apa ninga kamuti kaya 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 ninga kamuti kaya kaya nditofunga ndaita zvekufungiza ninga kamuti kaya kaya ninga kamuti kaya kaya zvinhu zvakutodzika ninga kamuti kaya kamuti kaya kaya. Ehe, imimi baba muri kuti muri kufungidzira handiti? Asi mataura kuna sekuru kuti nyoka iriko kumba. Ye iriko ye because kamuti aka pandapuwa nokutoenda nenyoka. Wanzi oyi kamuti aka ndiko anoshandisa chi kumba kwako. Saka uzizi kamuti kako nekuti muntu kana waromba ka haupuwi nyoka. Unopuwa kamuti. Alright. Kamuti ndiko kanoshanda good. Mapiwa kamuti kakako. Sekuru vokuudzai kuti sunungura vana. Madii kubva mati sekuru zveshuwa Tafadzwa, Tafadzwa. Mira. Woita iwewe here sitobuda. Mapiwa kamuti ndokaminako muri kuziva kuti makufungidzira ndizvozvo. Sekuru vauya vakati sunungura vana mukati hapana zvandinoziva. Makasumuka makuda kuenda. Asi muri kuti mauya kuzorapisa mwana. Kuti kubuda kwangu kuya kuya ka ndezvekuti aiwa izvi kwari kuenda kuvanga asingavadini abate bate ikoko. Hamene shona because ndinotaura chinyanja kana kuti chisona chekuMozambique. Pamwe ndinga musinyatsoteera shona yandikutaura. Kubuda kwandira kuita kuti aiwa isisu zvakataura zvinhu ndezvakanaka. Zvekuti zvinokuramba ndaita kuti zvifumure. Hamene shona. Saka alright. Chamanga muchida imi kana kuti chamuri kuda ndechekuti mwana wenyu musikana uyu arapwe nasekuru. Asi zvamakabata moramba mina. Ehe, yes. Zvakazofumura manje awadini azvibudisa manje. Ai mirai, munoda kuti murambe minazvo. Aiwa, shona chinoti ndiri kuzvinzwa ehe, ndiri kuda chete kuti mudzokorore. Afumura kafu kana afumura hapasina chinoshanda ipopa. Asi manga muchida kudzokera nazvo. Ndoda kudzokera nazvo, zvafumura manje hapasina. But naye baba, munenge kudzokerei nazvo? Apachaita, apachaita ndodzokera nazvo seiko nekuti iwo atofumura kare. Muchadzikama zvenyu, handiti? Muchadzikama. Ndiri kuti muri kuona kuti mhuri yenyu ndozvayakaita. Chikonzero chamamira kudzokerera nacho chii? Aiwa, ndanga sina kuti ndidi ndibvunzwa bvunzo dzakana kuti zvakati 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 zvakati. Ndefa kuti ungoenda kuti aiwa kana atadza kurapa ka aona aona ka akundifumura ndakuenda. Saka ndazoona bacha akubvira. Saka dai mamusina kufumurwa mainda anati mungonorarama neupenyu hwekuti dai ndisina kufumurwa. Muchiwana chii manje? Ndichienda ndichiita zvinhu ndichiita ndichienda apa ndichikoniwa ndichingodai ndichiramba ndichingoramba ndichingodai ndichingodai. Takawawawa. Iyo ndichatombotora namba dzavo. Iyoyo waenda apo ndakasinga zvekuti pane chiremba anoziva zvaari kuziva. Pane mamachiremba asingagoni kawo anotogona 100%. Mukuda namba dzasekuru Achapola? Because waombe awa. Mozoita sei? Ndiyokupiwa. Ndepano pa. Mwana wangu wakati wo chiremba ndiyokupi. Vanobva kuMaravi. Ndiye kumusha kumwenye kumambo. Ya. Chabwino. Alright. Angatitengere ntai. Vanhu ngatitorere nguva. Chifukwa muno muntu amene agwidwa ndi zake amakhala ndizo yankhulangula kuti atitaise njira. Hanzi hazisuda zvokurasiswa pane zvinhu zvatoda kugadzira. Pamene muyankhula naye. Pamukutaura naye baba. Ehe, munoona ngati akugwiragwira mukabudula. Hanzi mukuona kunge akutambisa tambisa makumbo. Tsopano ndiwo ndikaswiri. Itsotsi. Tsopano chonchi. Pamene mulumuona pamenepa. Hanzi mukumuona ipapa. Akamazigwiragwira. Akatambisa tambisa makumbo iwaya. Njoka yake imakhala ichita zofuna. Ipapo nenge akutoshandisa vanhu vechikadzi kuita njoka yake imakhala inopita pita. Ichokwadi mama. So tisamuregerere kuti ati timpase ntai. Hanzi tisamuregerere kuti timupe nguva. Malekana zimene zachitika zimenezi. Nezvaitika. Ndilola vana vake akapese ntai yokuti asabwerenso naye ndi zinthu zake ziri mubeki. Hanzi kuzoda kuti vana vake vauye nezvinhu zvake zviri mubeki. Ukandilola kuti ndikapinde munyumba mwake ndimosausa. Hanzi ini hansi kuda kuenda kumba kwake iye ndiye anouya nezvinhu zvake. Tsopano choncho kuti ndimasule mwana. Kuti ndisunungure mwana. Ndifuna iye atuluke. Da kuti iye abude panze. Asanatuluke panja. Asati abuda panze. Mumusambike mapazi ake ndi manja. Makumbo timugese makumbo nemaoko. Ndilo thukuta limene anali kupukusa mutu. Chifukwa chakuti pamene anali kupukuta thukuta amanena kuti ndikachoka pano kumuzipesa. Apa akuti paakupukuta dikita mumusoro kudai akuti kuti Pandichabuda panapa muchazviona. Sopano ndifuna kuti pamene alukafika kukumana ndi chinthu chake akagonje. Da kuti pachanosangana nezvinhu zvake ikokoko zviwirirane kuti ukwanise kuya nazvo. Ichokwadi Sopano mazwi. kuchinja pfungwa. Sopano tenga mazwi ke Arimo. mtanda ngosi umsambike ndi msungawalo uyu. Koma msambike mmanja ndi mmapazi ndi mmutu mwake. Alright. Ndiye pamene nditero ndizachita duwa nonse muzakhala chete kuphataniza ndi iye amene. Hanzi asati abuda ndise. Chabwino asambe mmanja. Geza imoko. Kukusa mutu mwako monga zimene unalochita. Hanzi pukutai musoro menyu so. Sambanso futi. Chigezai futi maoko. Sazochinja pfungwa tatosvika. Sambika mapazi yako. Kuita mwoyo wakaoma so, mwoyo wakaoma so. Ayo, Sambika mira, futi manja mminyendo futi. Hanzi gezai futi maokumbo. Kuoma mwoyo kwakadaro kutambura vanhu tichifamba kutambura. Sazochinja pfungwa mudhara. Chabwino. Imani asikana. Imimi nyararai imi. Chifukwa inuyo mukachita ukali Hanzi mukaita hasha dzakanyanya. Zinthu zake sizikalola kubwera. Zvinhu zvake hazviuye. Mamvera eti. Tiri kwanzwisisa. Sopano pali iye pakalibe chovuta. Pane iye hapana chikunetsa. Usagwire pansi mnyamata chonchi. Usabate pasi iwe. Usabate pasi. Ndiye sopano ndikupemphani kuti nonse Mese kupataniza amene baba amene kubatanidza nemi baba. akakhale panje. Dava timuende panze. Ndifuna pasakhale pokoso, Pasatese pasakhale noise. pasagare noise pamukuenda pacho. Chifukwa pakano pakali pano yakwana nthawi ya mwana. Apa toda kuti timboita zvemwana kurwara. Ndipo ndikupemphani kuti bambo Ndikukumbirai baba. ndi vana pamene mukafika ku nyumba Pamuchaenda muri mese semhuri pamuchasvika kumba. mukayankhule mawu yofatsa. Mutaure mashoko ano ekubatana. Chonse chimene anadinga Zvese zvavakatora izvi. poyamba ndamvera mawu abwino. Pekutanga nazvo mashoko akanaka. Kuti pamene anapita ku Mozambiki Paakaenda kuMozambique anakwera ndi mankhwala akauya nemishonga. nonse mumakhuta. Imi mese makatombodya muchiguta. Sopano mankhwala ameneyo yapinduka. Mishonga iyowo ndowapanduka. Sopano muwakhululukire chifukwa chakuti sing'anga ameneyo Muwaregerere nechikonzero kuti n'anga iyoyo sina amasulire kuti ukadya vana. haana kumubudira pachena kuti zvinhu zvichapanduka zvichadya vana. Sopano pakali lero Nhasi manje mwa iye yekha sanalukhoza kuzitengera kana kuzichitapo choyipa. apa manje haachakwanisa kuzvitorera zvinhu zviye kana kuzvigadzirisa. Sopano zakhala dandaulo kwa iye ndi vuto. Zvatokugarawo riri dambudziko futi kwaari. Sopano nchifuka chake iye anozithandiza kuti zinthu zanga sinditaya. Iye manje akutaura kuti zvinhu zvangu zvinogona kundiita zvisiri izvo asi zvisinei. Aliopanso imfa. Akutyawo kufa. Koma vana ali mabulala. Asi vana vachifa. Kopereka ali ndi mantha. Apa kwekuuya nazvo kuriko kuno. Chifukwa thandizo lake iye alipeza. Kubatsirwa kwake kuriko kuno. Sopano nenso mukakhala panja. Mese muda kuti mubude panze. Ndikhala ndi mayi. Muda kusala naamai. Iwe Newe musikana ndi mnyamata nemukomana uyu nababa. Ndikaswiri wochenjera. Nababa wakachenjera. Wa ku Mozambique. Wa ku Mozambique. Ndikupemphani mukhale panja. Muda kuti muende panze. Tipeze thandizo la mwana. Tiwane kubatsira mwana. Sopano mwana ameneyo. Mwana iyeyo. Koma iwe ndi iwe. Iwewo neiwewo muri two. Mukakhala ndi bambo panja musakapangana. Amakagara panze nababa hatisuda kunzwa noise. Handiti? Chifukwa konkuno kuti tikuita mpemphero la mwana. Hanzi pakuno kuti kukumbirira mwana. Sopano nthawi yokuti tizive. Nguva yekuti tizive. Zviri pambala mantha. Zviri pana baba. Zviri pambala mantha poyera. Zviri pa pachena. Zviri pachena. Sopano zinthu zosadandaulisa. Izvozvo hazvisi zvinotambudza. Koma mukavachitira phokoso. Makavaitira noise kana kuda kunetsana nababa. Anzawo akalimbana nawo futi. Vamwe vavo vakabata navo. Vamagwirizana navo. Vanowirirana navo. Akamumenya. Vanozovakwadza. Tsopano chocho monga mmene munaluziwa kuti uyu amapita ntchito, uyu amachita bwanji, uyu makwatiriwa makobiri anu mabwera. Hanzi mimi chamunofanira kuziva ndechekuti takakubatsirai, muchaenda kumabasa, muchawanawo dzimba. Tinotenda. Shukura, chabwino. Pakali pano ndifuna ndione wodwala. Hanzi apa ndasara kuti ndione ari kurwara. Tsopano nonse mupite panja. Nese muenda zvenyu panze. Isusu ndisu tiri kubuda. Eh. Telefoni.